Bo. Iwe. Dzoka. Ngadzoke. Wanu ngadzoke. Wanu ngadzoke. Dzoka. Mate. Uyadaye. Uyadaye. Mwana wasa kujamuka dati. Amukaulaye munhu waulaira baba iwe. Dzoka. Ngadzoke. Disciplinary committee. Royal Mint dati. Rongedzai futi chibaba. Iwe. Hadi. Gaete. Saya Bo. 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 Iwe. Ngaile kuno ngadzoka kunoku. Iwe. Unaka stora hemba ko. Yakuno dzoka. Dzoka. Mamsala mambona mchina chimhanya mu Zimbabwe ndofunga mangoona zvaitika kumashura apa. Exactly. Ndonjati kutoda. Mwenda pademo. Esike mu Zimbabwe achenge dese chaimuone tipachaya. Tajabuka. Bwana wese ajabuka baba nani. Mwana wese ajabuka. Zimbabwe ikudzoka nhasi. Munonyepa. Muri seiko muri yeZimbabwe hamanisha mwari kumativi mana enyika pamungave muri muzuva ranhasi anova iye 11 October 2025 apo muri yeZimbabwe tichitarisa pamwe chete nekuongorora kuti chiko chiri kutora nzvimbo munyika yedu yeZimbabwe pamwe chetewo nedzimwe nyika dzakatikomberedza. So kana kari kekutanga muri yeZimbabwe kusvika pano paZimstream TV tinokukomberesa nenyasha dzaMwari, tinokukomberesa nenyasha dzaJehovha kuti ugare waita like, subscribe, then turn on the notification bell so that you will never miss any video, so that you will never miss any update. Muri yeZimbabwe muzuva ranhasi panguva ino takubatirai update maringe nechiitiko chamaona chemaZimbabweans vanga vari kumining in Mutoko district pamakosa in Makosa ndo pakaitika chiitiko ichi muri yeZimbabwe. Mutoko district mumakosa ndo makaitikira chinhu ichocho muri yeZimbabwe apo takaona maZimbabweans vachimhanyisana nemaChinese vachiti aiwa tavakuda kudzosa nyika yedu ende taona muri yeZimbabwe pathis video ratakuratidza pakutanga tichiona isusu maChina achitiza. So izvo zvinongoratidza muri yeZimbabwe kuti maZimbabweans havachatyi. Takamboona muri yeZimbabwe kumashure uku mablacks kana kuti maZimbabweans achiita sekunge anga achidzvinyirirwa nemaChinese, but pathis video muri yeZimbabwe roratidza kuti aiwa muri yeZimbabwe yanga isikati sei, yanga isiri kutya. Chiitiko ichi muri yeZimbabwe chakaitika icho musi wa9 October 2025 ndo pakaitika chinhu ichocho in Makosa Mutoko district here in Zimbabwe. So video mazvionera mega muri yeZimbabwe. So tikaona pano muri yeZimbabwe Farai Magau anoti ngavaende vanhu ava achibva posta this video muri yeZimbabwe. Toda kupinda mucomment section yepano pa this post yapostwa naFarai Magau kuti tinzwe kuti muri yeZimbabwe yanga ichiti chiiko maringe nechitiko chakaitika iMakosa Mutoko district. So as we are seeing, this incident can justify the removal of a rogue president. This can be the Sarajevo incident. Zimbabwe will be justified to resist it. Ndo zvinorehwa zvakare neumwe zvanzi neuyu zvikanzi vanhu ndavabvise ZANU-PF nembwa dzayo dzayakatiisira mumaraini medu idzi. Ndo zvarehwa zvakare neumwe in the comment section, and we are seeing kuti we are not aiwa ngadziende mhuka idzo. Ndo zvarehwa zvakare neumwe as we are seeing in the comment section zvikanzi ngavadzokere kunyika kwavo kuno hativadi. Ndo zvarehwa zvakare neumwe in the comment section hanzi citizen arrest them and drop them off at the nearest police station. Ndo zvakarehwa zvakare neumwe as we are seeing in the comment section zvikanzi we don't want Chinese in Zimbabwe.
ndo zvakarewa zvakare neumwe. So muri Zimbabwe tichibva ipapo panonzo zvakare pakaitika chiitiko ichi muri Zimbabwe pane munhu akazofurwa ipapo akabva arasikirwa neupenyu. So pano muri Zimbabwe panonzi as you are saying kuti maZimbabwe nzo iwawa muri Zimbabwe ngachimhanya that incident pane akafurwa. So zvinonzi police have arrested a Chinese national Qijan Yu 43 for allegedly killing a Zimbabwean worker at mine in Mutoko. National Police spokesperson Commissioner Ponyati confirmed that investigations are underway to establish the circumstances that led to the incident. The deceased has been identified as Fungai Now 36. It is alleged that the foreign national was on duty when several people pounced on the boiler carbon room, resulting in the shooting incident. Police say more details will be released in due course. So pakaitika chiitiko ichi muri Zimbabwe panotonzi pakazosungwa muChina mushure mekunge ashandisa zvombo mukuparadza upenyu hwomwe munhu. Ndo zviri pano muri Zimbabwe ndo zvakaitika musi wa9 October 2025. So kana ma-updates akaita seaya muri Zimbabwe tichimaona tinoona kuti isusu akasike kutanga pama-Chinese mining companies pachiitika zviitika zvakadai. Takamboona zvakare worker anga achidriver this yellow machine achiti aiwa hapana anondibvumza because ndakanga ndichida mari yangu long time ago, a few months ago, but this year takazoona izvo muri Zimbabwe muZimbabwean ari mu yellow machine achidriver that yellow machine achiti aiwa hapana anondibata, hakuna anondibvunza because inini ndoda mari yangu. So tinoona isusu muri Zimbabwe takasike kutanga and ma-Chinese vanoratidza kuti vanhu vasingatyi. Tikazvitarisa vanoratidza kuti vanhu vasingatyi because akasike kutanga vachiita that zvavanenge vachiita, but zvinonzi mapurisa akazoita sei akazosunga Qijan Yu akazosungwa muri Zimbabwe. Ngona ngozverengera mega zita iro rape iro muri Zimbabwe because is a Chinese name, but zvikuru sei muri Zimbabwe chitinoda kuti message yasvika iri kwamuri. Ndo zvakaitika musi wa9 October 2025. Tichisangana futi zvakare muri Zimbabwe pano paZimstream TV tichizokuudzai kuti chiko chinenge chaitika munyika yedu yeZimbabwe. So for you to be part and parcel yes zvese zvatinenge tichazoya nazvo pano, usakanganwa kusubscribe, usakanganwa kulike, and for now is bye.